Pamusoro imambo, pamusoro vedare, ndauyo nenyaya iri pa pa-iPhone 12 case number 156 of 26 nyaya yema-illegal development yemandaza village vanyakudya pachapachapa kuvaka on wetlands. Tifambe. Iyi inhau yakasungwa nedare. Eh, ndichakumbirawo vamhan'ari vakamhan'ariwa naNyakudya Warrior naJoseph Kamusoko sumudzai maoko erudyi motedzera zvandakutaura mashure. Pandichati Nyakudya Joseph wotaura zita rako. Ini Nyakudya Warrior. Ini Nyakudya Warrior. Ndinopika pamberi pedare. Ndinopika pamberi pedare. Kuti zvose zvandichataura. Zvose zvandichataura. Ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Ichokwadi pamberi paMwari namambo vangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Chiisai maoko pasi. Ndakumbirawo messenger of court mutsananguro dare masungiro amakaita vavira. Tinotenda. Eh, tiri panyakudya pakananga nepajapachapa pane fenzi iripo yakaiswa ipapo ndokusvika kwatakaita panzvimbo iyoyo tichida kuziva kuti paiswa fenzi itsva chingave chii chiri kuitika ndakasvika paine Zvakanaka. Mazvita. Warrior, chii chiri kuitika? Oh. Musapote muchiinterfere kana mambo vataura. Whether munhu asimuka kana kuti adii, siyai musiye tiite zvatiri. Taura tinzwe. Eh, panzvimbo yandakafenza pajapajapa eh, igadheni randakapiwa nemukoma wangu rakarimwa mudomboshava zvinozivikanwa nemasabhuku ose. Sabhuku Nyakudya vanoziva kuti igadheni rakarimwa kwemakore. Sabhuku Chidaenzi vanoziva kuti igadheni rakarimwa. Nzvimbo iyoyo ndakadaidzwa nemukoma wangu asati afa. George Chidaenzi akandidaidza akati Uriya ndiwe wandasarudza kuti ndikupe nzvimbo iyoyo urime 2013 ndiri kukupa semunin'ina wangu nekuti ini handichagona kuenda kunorima ipapo. Saka kubva 2013 wanga uchiparima? Ndakangorima rima 2013 iye vandaregedza zvangu semunhu handine mabasa emarori. Saka pari zvino uchazoita kuti ude kudzokera unoparima ipapo chi? Chaita kuti ndizoparima ipapo ndine kuona kuti mhuri dzangu dzakura dzawanda mwana akura ndada kuti ndirime. Wakanga wataura nemasabhuku aya vakateerera kuti ngazviitwe? Masabhuku vaizviziva kubvira sabhuku Chidaenzi aiziva kuti pakapuhwa. Ndati wakataura nemasabhuku here vakati ngazviitwe? E, panguva ino yandakaenda kunofenza ndasina kutaura nemasabhuku. Oh. Eh, ndaka- Saka zvinoti vanhu vakaona fenzi havari right ka? Ya, pakuona kwavakaita fenzi ndinovimba kuti vanhu ivo pavakana ndichisowo fenzi semunhu Akachera madrain aripo ipapo apo ndiani? e, akavhura drain ndini ndakavhura drain raifamba nemvura ramakore ese. Mvura Une simba rekunobata infrastructure yehurumende here? Drain randakavhura ranga riri mugadheni mangu. No. But drain rako riri kuuya muroad ka? E, rakauya muroad. Drain rako rinoda kudambura road. Eh, drain randakavhura riri mugarden nekuti mvura But drain rako iwe roda kudambura road kuti ritore mvura yekumhiro richienda uko. Ehe. Handizvo? Ehe. Mvumo yekudambura road unoipiwa nani? Paroad ndakasvika ndisati ndasvika ipapo ndakaona kuti kuroad uko handikwanisi kuenda ikoko. Panhu pandikutaura apa ndakapasvika ndini. Eh, ndizvozvo. Eh. Eh. Iwewe uri kuvhura madrain maviri kana matatu ari ari almost 1 meter wide kudai akadzika zvekudai. Eh, ndizvozvo. Hongu. Drain iroro robva rasvosvika bva rati ndii paroad. Eh, rakasvika paroad. Saka kana rati ndii paroad chii chichaitika? Ndakava ndamirira panoona kuti kuroad kwancha. Chii chichaitika kana mvura yanaya apa? Road haidambuke here? Pane mvura iri kubva muroad yakusvosvika ichitora ivhu ichitopinda mudrain pachichereka. Eh, takaona kuti kufamba kwaita mvura makore ese ipapo ndopayaifamba nayo saka takatoivhurira Aiwa, ndati pakadrain rako rawakachera iwewe parakasvodhuma paroad apa chii chichaitika paroad ipapo? Ya, nekusaziva asi patakavhura pacho drain rakanga ripo takangowedzeredza kuvhura asi taingoti pamwe pari Nzvimbo yawakaisa fenzi iwewe handiti inzira inofamba nemvura? Aiwa, igarden. Aiwa, inzira inofamba nemvura ichibva kumhiri kuichienda kumhiri. Chinoitika ndekuti water channel inopfuura nemukati. Chazoita kuti iwewe uise drain kuziva kuti ndiri kuenda pawater channel. Ndizvo? Pawater channel panovakwa here? Handina kuvaka. Aiwa, pawater channel haparimwe. Pawater channel hapavakwe. Panosiyiwa kuti mvura ikwanise kuyerera zvakasununguka pasina chinoivhiringidza. Iwe ukarima ipapo ukaisa mhomba yako yemambaira ipapo zvinobva wabata mvura. Ai garden sekurimwa kwaraiitwa nevaridzi vacho vandinova pano vairima mugarden imomo asi ini pawater channel handina kurima ipapo. Saka ndosvaka vavasimudza kuti vauye kunoku kuti vauye uzonyepa. Ai ndovairima mugarden imomo. Enda unobvisa waya yako utanga wani pako pembeni regoma sa nezvepano ipapo. Kuda tsamba inobva kumasabhuku kutaura nezvepano ipapo usina chawati watanga kuita ipapo. Unonakidzwa nekutakusapurana nechembere dzinenge dzakazvikwarira makumbo muchitadza kuvasiya kuti vazorore. Ndakuti ndipe tsamba yemasabhuku matatu avataura ekuti vari kuziva zviri kuitika ipapo hauna. Saka wavasimudzei? Iwe ndati masabhuku. Ndoda masabhuku kuti vandiudze kuti vari kuziva zviri kuitika ipapo zvauri kuita ipapo. Ndinotevedzera mambo sekutaura kwenyu. Ko uyo? Uyo anokwana papo? Eh, ava ndivo vari mainfrastructure vakadini handina kuziva infrastructure vari pamugadheni mavo maakamusoro. Infrastructure yerudzi? Eh, vangatotsanangura vega. Ane imba yake inoratidza two. Imba yake ine two rooms iri ipapo. Ah. Akabva kupi? Mukomana uyu muzukuru wakamusoro. Pana asabhuku akakupa panapa ndiyana? Ari kupi sabhuku Chidavaenzi? So wakapiwa sabhuku akafa? Eh. Rini? Misikanzwa yemaChidavaenzi yawandisa. Ah, uyu uyu itsotsi uyu. Uyu. Inini. Eh, iwewe. Eh, itsotsi iwe. Asi wanga usingazivi. Ah, ndizive mama. Eh, vanhu vasizvizivi. Misikanzwa yemaChidavaenzi yawandisa. Kutengeswa kwemaChidavaenzi kwanyanyisa. Tozotiwo tuvana tudiki turi kungomitiswa tichingoitwa zvese zvese maChidavaenzi kwakawandisa. Kubva pakafa sabhuku wenyu makuita chipatapata chekuita zvamunoda machida vaenzi. Ezvo sabhuku ariko ndiyani? Sabhuku Joshua. Ndi akagadzwa nani? Ah, takangonzwa ari kumiririra handisati ndaziva kuti hangu kuti asabhuku. Ndakuudzai kuti kubva pakafa sabhuku makuita madiro. Kubva pakangofa sabhuku makuita chipatapata chekuita madiro. Iyo sabhuku ivo vakafa vaizviziva pandakapuwa ipa naamai. Kana sabhuku vakanzi havasisipo mumusha eh. Zvoreva kuti hatina chatinoita chisina kutenderwa either nemasabhuku akatenderedza kana headman. Hai, kusaziva mambo. Nekuda kwokuti vachida vaedza havapo, zvauri kuita iwewe ngazvimire. Either confirm na headman Gwindi nezvepanhu ipapo kana kuti momira. Totanga paitwa musangano wemusha. Musha wacho mondinyorera kuti ndozvamawirirana but hapana anodeedzera musangano wemusha nokuti hamuna sauti. Munhu anotongogadzirisa ipapo chete ndiGwindi headman wenyu. Nzvimbo yauri yawakaisa fenzi report yakabva kune vanhu vanokwana 4 vachichema kuti mambo tavharirwa mvura mvura haisina pekuyerera napo huyai muone zviri pano saka kana iwewe uchiti masabhuku pari kuzivikanwa kuti pairimwa gadheni nanhingi saka vanhu vese vari kuchema ava vese ini vane nhema kuti uvakurire iwewe kuti ubude kuti iwe ndiwakamira pachokwadika chiita umbowo hwako headman apa akadhinda masabhuku ari apa akadhinda kuti zvechokwadi gadheni ranga riri raanhingi ende zviri kuitwa naoriya izvi ndizvozvo Ya, ipapo ndipo zvopa. Mbuya, vazukuru venyu ava chatichemedza ndechekuti vanyanya misikanzwa pamusha penyu apa. Vana venyu vapedza kutengesa ivhu pachida vaenzi apa. Vanokunyeperai ava imi makumbo haana kwaachaenda aya. Vanenge vachikunyeperai ava vokudhonzai kuti handei kudare ambuya asi misikanzwa yacho ndoiri kuita kuti ndivarambidze zvavari kuita izvo. Handi chekutanga handisi kuramba kuti vanhu vawane pekugara. Mandinzwisisa? Handisi kuramba kuti vanhu vaite garden asi chikonzero misikanzwa yacho yawandisa. Hatichaziva kuti wedu ndeupi asi wedu ndeupi. Pamusoro ichangamire, ini hangu handina kudhonzwa. Varivo vanonzi ndivo sabhuku pari mazuva ano kufa kwakaita sabhuku Maruwe. Ndivo vakamukira kwandiri mumwe musi vachiti gogo munozviziva here kuti gadheni renyu pane munhu ahakutofenza. Ndikati hongu ndinomuziva. Zvikanzi hoo tatichifunga kuti hamumuzivi. Ndikati aiwa akasiya apihwa nevarume vangu kuti arime achimirira mhuri yangu nekuti vana vangu havapo. Saka ndokubva ini ndati aiwa sabhuku ndinomuziva muramu wangu. Zvikanzi aiwa zvakanaka kana zvakadaro zvapera. Vachibva kwandiri vakati aiwa kana imi muchimuziva zvakanaka nokuti ava pavakapiwa Sabhuku vachida vaenzi vakashaya muna January vanga varipo nemunyori wavo sabhuku Stanley ndingati Stanley Chida vaenzi. Ndataura izwi rekuti kubva pakafa vachida vaenzi misikanzwa yawanda mumusha menyu. Ndati kubva pakafa sabhuku Chida vaenzi misikanzwa yawanda mumusha menyu. Saka ngatiregei kutaura tichiti zvakasiya zvaitwa nasabhuku vakafa nekuti ndati misikanzwa yawanda kubva pakafa sabhuku. Ende zvinhu izvozvo uyu akabata akabatira uyu haana simba rekudedzera musangano wemusha achitiudza zvekuita. Kana paitika chinhu mumusha chinotanga fana ngachiende kwaheadman Gwindi vaGwindi vobvuma kuti ndizvozvo zviri kufanira kuitika then zvoitwa. Saka kana pasina headman auya apa zviri kuitwa naOria ngazvimire. Ndataura nyaya yedrain raakachera pane madrain maviri kana matatu maviri makomba chaiwo akadai akachera saka kana pacherwa gomba rakakura saizvozvo mvura ikanaya chii chichaitika hanti mugwagwa unodambuka woriya mambo imhosva kuwanikwa uchiita temba neinfrastructure yehurumende Zvawakatoita zvekuchera drain rako riri kunoti ndii pamugwagwa wehurumende. Varidzi vemugwagwa iwoyo vakauya vachiona drain iroro vakatsvaga munhu akaita izvozvo vanokuchaja vanokusunga. Hazvitenderwi. Ta road chaiyo yatinayo iyi mapothole arimo murikuona akazara aya. Kutoenda iwewe nhasi uno uchiti ndoda kuita community service yekunovhara makomba iwayo zvinokusungisa. Kutoita munhu ane mari yake oti ndoda kukuvharirai makomba ayo zvinomusungisa hazvibvumidzwi. Madrain ako awakavhura paya paiya anokusungisa because ari kuthreatena road iripo padivi. Hatiti mota yabuda muroad nhasi uno tinonyatsoziva kuti kana pachiitwa drain panonyatsonyorwa panovakwa chiculvert chinoratidza munhu achibva kure uko kuti kana motikari ikanga yabuda muroad inomudzivirira. Zvino nerako gomba rawakachera iwo motikari ikabuda muroad chii chinoitika? Vakomana venyu munovaziva kana vakumhanya neroad. Ari kumhanya mugomba muye motikari yadonha pofa vanhu. Ari kunzi auraya vanhu ndiani? Ari kunzi aurayisa vanhu ndiwe mucheri wegomba. Saka kungokuyambirawo hangu kuti zvawakaita apo izvo ka izvo zvinokusungisa zvekunze kwemutemo izvo. Imbomira uite mapepa ako akakwana nekuti ukaburitsa bepa kuti headman vakanditendera kuti ndiise fence, sabhuku akanditendera humbowo hwangu uhu zvinozokurerukira mangwana. Pari nhasi hauna kana chaunomira nacho iwe. Unongonzi wapara mhosva uchisungwa. Zvauri kuita apo ngazvimire apo. Ndotenda mambo ndinotenda. Isai tsamba kuna headman Gwindi muvatsanangurire zviri kuitika paarea ipapapo vatibatsire kugadzirisa nyaya yehusabhuku hwemachida vaenzi nekukasika tirege kuramba tiine matambudziko iwayo nekuti mareports emisikanzwa yemumusha menyu andanzwa akawandisa akawandisa. Tinotenda mambo sekutaura kwamuri tinotevedzera asi nzvimbo yandakashanda ndakaipihwa zviri pamutemo nevaridzi. Handina kuramba ini. Totenda. Handina kuramba kuti nzvimbo haisi yako. Totenda. Chandatanga kutaura ini drain. Drain. Ndapa. Drain. Totenda. Rauya rati ndii pamugwagwa. Totenda. Chechipiri ndati water channel iripo iyo yawavhara. Water channel iri kubva kugomo ichikorokera ichidai. Saka nhasi uno kana mvura yakudai ichafamba sei? Saka zviri nani ka masamusha ndoonesana naheadman vobvuma kuti ngapaitwe garden. Kana zvazoshata mangwana mhosva isauye kwauri ipihwe kune varidzi vemusha. Wakaita kutaura? Yeah, ndaida kuedza hangu kutsanangura kuti sedrain iroro rakatonanga nebridge pasi pacho pandiwo nebridge ndo raipinda nepadrain ipapo saka kana sekutaura kwamuri kuita tinongotedzera saizvozvo asi Ndapanzwa mama. Pandakaona hapanaoneka pasi pebridge. Pakatonanga nebridge cement acho takatibata maringi acho takatabata takataona kuti arapa. But pakavhara? Eh, maringi ese akaita jecha. Saka maringi akabviswa jecha mvura ibva yatopinda nemudhini imomo. But kuvhara kwapakati handikutokuratidza kuti paiyerera nemvura. Eh, paiyerera nemvura ichibva nepasi pe. Saka chiri right ka pakuti muri kuvaka pawater channel? Ai, rakagara riri garden asi magadheni ese paya paya mambo kachiri kuitika ndechekuti magadheni ese atinorima kubva paroad kuya kusvika kwamaferi. Mawater channel anoitwa garden? Ayo, magadheni ese magadheni ese ari ipo paya paya. Nyarara. Oh. Mawater channel anoiswa magadheni. Aiti zvakuita magadheni. Ndokunatodaira vega. Ndokanyanga yapera mambo vachishenda mota vanaiti Totenda. Nemasabhuku akatenderedza handiti? Totenda. Ivo ndovachakurukura chiurekedza votovakomiti chibvuna mambo. Ah, totenda. Ikona zvomusi wobvunza namambo dai zvikutaura kupi? Ikoko. Uko. Zvoziva kuno vavazvizve. Ah, totenda. Nyanga yatopera. Ah, totenda. Ah, tatenda. Zvamukira ipapo ngazvimire ipapo kusvikira maane mapepa anozadzikisa zvandataura. Zvekuti ambuya vako vati ndepangu ndindaizodai handisi kuzvigamuchira. Itai zvandareva. Mazvita. Asi mabvuma henyu changamire kuti paiva pari pangu. Handina chamandipa chinoita kuti ndibvume izvozvo amai. Paiva pari pangu. Handikwanise kuzvibvuma. Handizvozobudira kwako. Handikwanise kuzvibvuma izvozvo. Ndati mumusha menyu hamuna sabhuku. Chero mwana wemusha anongouya achiti ndepangu. Imimi nhasi mati ndepangu panogona kuuya vamwe 5 vachiti ndepangu, uyu achiti ndepangu, uyu achiti ndepangu. Saka munhu wega anokwanisa kukonfirma izvozvo ka idare remusha. Handiti? Ende dare remusha racho rinotungamirirwa nasabhuku. Pari zvino dare iroro harikwanise kugara nekuti sabhuku haapo. Handiti? Ndosaka ndati basa rekugadzirirwa kuti pave nasabhuku mumwe riitwe. Kana sabhuku mumwe aitwa musangano wacho wogarwa ka. VaGwindi vanouya kumusha menyu vodedzera musangano iwoyo. Handiti? Pavanodedzera musangano iwoyo pamunogara pasi nyaya yatiri kutaura panapa yobva yataurwa. Tine nyaya yakati yakati yenzvimbo yakati yakamboita kudare ramambo yatinoda kuti tiitaure pano kuti zvibude pachena kuti nzvimbo iyi ndeyangu. Handiti? Zvotaurwa pamusangano waVaGwindi varipo zvonyorwa maminutes ka. Kana mochizoenderera mberi henyu hapasina dambudziko. But nhasi ka panogona kuuya vanhu 5 vachiti ndepangu nekuti panhu apa papasingashandwa. Ichokwadi. Papasingashandwa. Saka hapana munhu anoti ndepangu pari zvino kana musangano iwoyo usina kugarwa pasi. Sabhuku Nyakudya vanozviziva. Aewa. Ndati hapana munhu anoti ndepangu kana pasina kugarwa musangano wandareva. Sabhuku Nyakudya havapo. Maita basa. Ndaitoisawo chikumbiro mambo chimwe chete chandaikumbirwa hangu semadevelopments ese ndamira sekutaura kwamaita handina chandichakwanisa kuita ipapa asi ndaingokumbira hangu kuti fenzi yakaramba zvairipo nekuti takaisa iri kure zvakanyanya ndaikumbira kuti yakaramba zvairipo togadzirisa zvinhu zvamuri kutaura Kumbira. Fenzi ngairambe iripo asi hapana kuti apo ngaparege kuvakwa ipapo. Tatenda. Ngapafanira ngaparege kuvakwa. Moreover apa ndipapo ka panoyerera mvura hapana chinofanira kutombovakwa ipapo. Ndovaka ndagara ndasingavake ndaida kurima mambo. Semarimirwo akaitwa. Zvinhu zvimwe zvese ngazvimire. Ndotenda. Patange pagadziswa musangano wandataura uyu utange wagara uyu. Ah, tatenda. Sabhuku atanga avepo. Tatenda. Pamusangano iwoyo mobva machitaura nyaya idzodzo. Tati VaGwindi vanouya mumusha menyu kuzosarudza sabhuku mutsva. Handiti? Totenda. Pamusangano iwoyo wavanenge vaunganidza mhuri yese yemusha mobva machitaura kuti takaenda kudariro kwamambo nenyaya yepapa apa. Yotaurwa pajekerere musha wese uripo. Zvoenda pachena kuti nzvimbo iyi yanzi ndeye ava. Kana kana zvawirirana vava zvochienderera mberi. Mazvita. Vamwe